hazvina kumira mushe kuchina ikokoko kuri kupisa unozoti independence chichi zviri kuitwa zvekuchina zvavari kuita ikokoko. Saka pane president akawanda ana Putin, these three guys vafamba vari pamberi, ndo vanhu vari kunzi iko zvinezve vanotyisa zvokuti even kana Trump akasangana nezvikomana 3 zviri pamberi apo anenge ari ma1. But tiri papo muri yeZimbabwe tiri kuziva kuti tiri kuona former SADC chairman, the man who is now SADC-less, arimo mukati mechaunga, ari kwekupedzisira zvokuti even ukazumisisa panotoda isusu tinozonyatsozuma tine mazilense kuti tikati bhaga tokatakuratidza ese zvizvi tikuona kuti hakuna kuhumiliatwa kunodarika pa, because inini ndakazvitarisa paline up revakomana kana kuti remadhara ese ari papresident aya, taiexpecta kuti since vakomana ava vanga vafamba kuenda ndege kubva nyika iri kure kure, vaikufanirwa kunge varipo paposition yekuti at least vakauyawo kana muzasi muline number 2 racho kana munumber 3 zvaigona kumeka sense. But panapa tikuona kuti vari kutoiswa kumuswe kwekupedzisira kuda kuti pafoto pacho apa vanenge vasingatomborekomendwe zvavo kuonekwa kunge chimwe chinhu zvacho, it's like but the man himself kana ari kuno kuAfrica anenge achiita yese nevanhu kutoudza kuti aiwa chairman vari kusvika panzvimbo, but uko hakuna zvo chairman zviri kuitika. Ende vanhu veZimbabwe vakawanda nevanhu vazhinji vane zvichikutaura pamusoro penyaya iyoyo kuti aiwaka imi tinenge tichitokuvhundukai tichitoti pamwe tiri kusangana neshumba dzeNgirikini, but uko makunoitwa shumba dzepamachisi makunyatsonoratidzwa kuti hamuna chiremerera kana kuti hamuna value. Izvozvo zvega zvine zvazviri kureva kuti kana vasvika ikoko vanenge vaonawo mamasters avo kana kuti zvibaba in terms of nyaya dzavanga vafambira ikoko kumazviona. But muri Zimbabwe, without wasting much of your time, ina handisi kutaura zvakawanda because pese pendinotaura inini kana mapete anodonha kumadziro, you all know that. But nhasi handisi mumudu iyoyo, ndiri kune something chandoda kusiya makateerera mozondiudzawo zviri kutaurika panapa. Veduwe vanhu vakatsamwa kunzoko, handidi kukunyeberai, vanhu vakatsamwa masahwira kunzoko teerera munzwa zvekutaurwa panapa izvi munondiudzawo kuti muri kuionawo sei nyaya. Kana mune something to say munondiudzawo zvenyu zvamukufunga ipapa. Andikambotaura zvangu zvishoma panyaya dzevakomana vezano vanouya nadzo every day every time, vane madifferent topics, madifferent distraction nemadifferent vanokidnepa navo vanhu, different eliminating people. Varume, zvinhu zvamunoita zvekukidnepa vanhu, muita zvamunoita muchiyana matopikisi, chiwenga wazodaita kure wazodai hakusiko kuvaka nyika. Chero mukadana kuti makomrade 100 times a day, nyika ive ava kune god rekuti comrade, and nyika haiva kune newords recriticism, neword rokuti kana wataura kuti munangagwa waka unohuore apa neapa konzi president, iye munangagwa pache zvakwe ngaazive kuti zviro waimbova chii, zviro waimbova chii. There is nothing special than to building a nation of Zimbabwe. If he want themselves, people to respect them, build a nation, you must treat everyone equal. Not to treat equal to only your family and your cousins and your bitches. You don't do that. You don't have to come every day with different topics. We know ZANU-PF for 45 years. Abraham Traore akapinda papower ane 34 years. 34 years. Tinoda munhu anolead an example like Abraham Traore nokuburkina Faso. Kwete zvenyu zvokulead no worry. Lead an example of war no war. Those style we know them. We know them.
Even the international community, they are saying you are abusing the human rights for the people. You don't know because always you do same style, same topic, same way. How can build a nation of Zimbabwe? Road dzomuri kuita kundofura dziya ndakangofanana nomunhu anoenda kundofura road iri mumunda muchibage kana kuwiti kana kumasunflower kana kucotton kudonje parerenyatwa ita like a local hospital yokuruzevha iri mutauni maflat chaiwo epambara ayaya ematapu ane pendi yokwakwanuka kuita saoneka somunhu anonzwa ane HIV. That is responsible for the government ruling in Zimbabwe from 1980 until today. Nothing special what are they do. Nothing important what are they do to the Zimbabwean citizens. Only what you're doing to the Zimbabwean citizens to say, I'm a boss of Zimbabwe, I'm a boss, I'm a president. You're thinking about people, they are eating the word of president. They can live in a better way with that fucking word of you about you are a president. People who don't care about you are a president, you are a shit, you are this, you are a fuck. They don't care. What are they care? That's why they are speaking each and every time. They are very interested about why these people they don't build this country to be a better Zimbabwe for 45 years. What is the reason? Don't tell people about Zimbabwe as a sanction. Who did causing those sanctions in Zimbabwe and the children? Because the sanction akasirwa kuvarombo. Imini chamunorambira kubva pachigaro ati munoziva kuti kana mukabva pachigaro masanction anokurovayo. Munomaona. Nokuti munenge musina power yokuba mari yenyika. Varombo ndo vari kukange waya vari kukachesha mwenyoro namagaro. Ndo vakatemerwa masanction. Zimbabwe anatemerwa masanction. Masanction akatemerwa kuvarombo. Pamuri imi munozviti official weZANU-PF hamuna nhamo yemunoona because everything chamuri kudya, everything chamuri kuita, everything kwamuri kuenda munoshandisa ma-resources nema-minerals nema-public funds evana veZimbabwe. Saka mungataura kuti nyika ine nhamo. Imi muchimora each and every day and night. Kwaona vanhu vanotadza kunzwira tsitsi neshiri. Those people they are very corrupt. Shiri ndiye munogona kunzwira urombo. Ezi shiri kangoona munhu arembedza maoko kana kuti akadata tasozamura kudai inotiza ndofunga ndaakuda kufurwa nerekeni. Shiri dzemuZimbabwe dzakuziva rekeni kudarika munhu. Inyaya yenhamo yemuZimbabwe kuti tisinediswa usavi. Makatora mapurazi vana Mugabe, mukadzi waMugabe une more than 30-40 farms. What did you bring with that, or what did you do with those farms? Nothing. Just to speak about I have 50 farms and 50 beaches. Nonsense. Vageza vanongotaura chinhu chimwe mwana wavageza tingangoti kubva patachamisa padzai mahere madzibaba veshantu vageza nhasi tina nyoka yemabhunu vanhu iwavo vanotaura zvokusunungurwa nyika. Imi munoda kuti nyika irambe yakasungirirwa paokei. Vanhu ivavo vanotaura zvokuda kutungamirira vanhu noti kutonga vanhu. Imi hamutungamiriri nyika, munotonga nyika. Panga kuchindi leader
imi hamulidzi imimi munotonga. That's why chenyengo judiciary zvese zvakaenda mumaoko enyu kuti ndimi munotonga. Munogozogona kushaya kuti kana tichiti munotonga tomungati otoda kuzabataura kuti nokuti hakuna chinhu chinoitwa nezanu-PF chikanzi chiri wrong. Kuuraya munhu chaiko chaiko moblessing ali makati muri right. Kuuraya mukadzi watsvangira chaicho makati muri right. Iwe muchinguri iwewe kuuraya munhu Josiah Magamba tongogara mwene wepati uri right. Toda kuona kuti zvawarembera nyama zvawabude tsinga idzi nyangwe kudya zvinonaka hazvichapindi hazvichaumbi nyama. Toda kuona kuti munorarama kusvika rini. Toda kuzviona kuti munorarama kusvika rini. Chiti nyika ichatongwa namadhonga vane nyanga hoho. Toda kuzviona. Munofanira kuziva kuti vamwe vakanga vachimboramba kuti ZANU-PF isatongwa neopposition party vakazofa vaovhotera zveopposition party ende vakuudzai kuti varume isai vanhu ava ndokuti nyika inde mberi, ndokuti nyika isimuke. Zvendotaura handidhomokika, ndinotaura chokwadi. Ende hakuna asingazvizivi. Ende odiyero nyangwe zvezvitika tokulende ari playera mugabe ririko. Maopinion etinoisa each and every day ndokuvaka nyika. Hatisi maopinion okuuraya nyika. Asi enye munese ane ZANU-PF okutigirana pachimbavha chenyu nohuori hwenyu ndokuuraya nyika. Nokuti hamudi zvinhu zviri free and credible election.